Fambisa. Fambisa. Weta mchimira. Yako mwana. Right, ndakubata waita ndikuonere iwe mbuka iwe. Nema mama chiku. Iwe usanditi imi ndokurova kushunza, ndokurova. Ndokurova iwewe, ndokurova. Ndiko akabatako, ndiko aka. Man, kundirezeko. Iwe uruzazva wakaita handiti nasitopedzerana hande nako ndiko hande. Ndiko bata kumani hande ndiko. Iwe andakana basa nazo hande. Baba. Iwe hande. Samba. Spaghetti warrior, usantore, usachcore, my get your rules, but I don't care, and I don't care. Titenyanga ndichitaura kuti imi ndimi munofanira muchiraira vana ava. Baba Mutsa, inini kupanga vana ndinopanga. Asi pantoda ruoko rwenyu sababa vana ava. Famba. Iwe famba. Mana. Famba. Ndakawana kamurasta kacha ndikakaka. Aka. Right. Mfana iwewe wapisira. Nasi ndoda kukusambura ipi. Unganyangadze mwana wangu wobva watiza. Nasi ndoda kukusambura. Konjereze kwenu. Ndamunyambura kurotoka panyando kuziya. Iwe rova imunhu. Mfana iwe. Murovei. Ausiwakamirisa mwana wangu erewe. Inini. Ati nasi ndoda kukusambura paniwe. Rovai munhu Vamutsa. Murovei. Mutsa, chini mwana handazi yangu? Mutsa chii? Chini Mutsa? Mutachi. I think I just send her to James sometime. Finished. Muguseke na itete chi. Chi na itete. Makoti. Uyu mwana une nyimbo indani. Tete mana munyarere. Indani pyani. Makoti ndiri kutomubhuira ndiri kumuronzera gwinyise remene. Makoti ndakamuzwa mwana uyu. Ndakamuzwa aitika hayo ndakatarika ndakajamba.
Ngamzwa. But if Chomi, into to show dogas it as in. Ayo, because we did the sha. So to the baba my days anguga, the jamba baka shatter. Tete, muneshoti munganyarara nyaya yakaoma kudaro muregera kunditaurira manyarara tete. Mama, mutsafenda. Afenda. Makoti. Tete. Uyu mwana une ndaro. Une mimba mwana hapana chimwe chiro chiripo. Naye mutsa mwanangu. Wadireko kundiita chiseko chenyika shuwa. Ende makotere. Tiri kufana utoziya muridzi wangu. Noziwa. Ungasoma njani maradza anogara pamashops ako. Anogara angori pamashops. Ndiye mukomana wamutsa. Ndiye. Mazvizwira. Inini teteka ndafunga hangu kuti ndinomutsvaga zvangu murasta wachona nokuti izvike ina ndimbosvikwanisa ini tete ati ndobva wasvikaka ko baba vako ari kupi vari kuteera ndavasiya mashure inda kunochinja tete masara mogesisana nemuzukuru wenyu wamubvisa hembe dzine marutsidza nditi inda kunochinja tobva taina unotsvaga murasta baba mutsa vari kuya endai mombata muye naye ndavafonera endai mombata kubaya tesere mutemberi abo mabate yawe muye naye unono. Nhasi ndoda kukuzvambaradza. Iwe Musa. Akadziriko kakomana kako kekukumitisa irapa. Ndoda kupeke twako twese. Utorane nekamurume kako mubude muno. Uri kuzinzwa? Kumitiswa. Handina numbi ini dedi. Shauta baba gav. My days anguga ndakajamba pakashata. I think uchatita zvokutara nasepa wega. Kuti wangondipe ma-exams acho ndongonyora pangu ndega because iwe vakangoita zvongotipa mapapers ipapo just like that. It was crazy. Yeah. Unonyepa. Azvinesizvo Memusa. Azvinesizvo. Katsuri mwana tomuningira. Shuwa tete. Mwana katimuningira. Hande tinotarisa tete. Atenti. Papa Shona. Baiwe. Papa ukwewe. but rasa even ukuziyeke ama
Andizirino man. Bela. Kwete izuzo man. Ndokuzira somewhere. Pane wandokuzira. Alright, pa TikTok. Amsiri merumuro wa movie netuma baby so. Yeah, man, this is the show. Yeah, sakata zuna ndandi right. Ndara mkwasha wenyu I celebrate mapina machena. Machena da. So what happened? Tuzeka kuti zvakamira sei? Hanzadzika. Apa panonga paitika mistake apa. Unoziva zvataona ino kwaini? Uyu mwana unonga satambo atwa. Mwana unonga asatamborarwa. Nabokudzai. Iwe, futsa! Una babangu! Cheta wei! Una wende! Ndakubende. Samaya sawira. Mimi vani mimi. Ndo zvamatibvisira kubasa zvese izvi. Ndo amuchifarira kuita zvemadhirama panapa imi. Iwe Tinto, simuka tidzokere kubasa. Andetoni, dedzera zvinhu zvisina nebasa rese panapa. Asikateteka. Mukadaita system yenyewe kuita kazitape kazitureka zvakashata. Chii chamandigira ipapa? Hapana kana chamambondigira ipapa. Ainditete so. So you need a good sit up now. It's okay. When an attempt. No problem. It was that one. Chi. I'm very disappointed with you, Kevy. Sure, ungandidaro. Kundinyadzisa kudaro. Kuendeta sei? Iwe munhu wese akuziva now knows what you did, shamwari. Kundinyadzisa. Babe, I'm really lost. Iwe. Wakandinomburisa kanga musikana kemaraini wedu after everything that you have promised each other. Inini here? Kevy, don't you ever call me? Kundisendera messages. In fact, block my number. Yeah. Patakasanganiswa, tuchatiswa. Patakasanganiswa pa usachinja mpaka. Denge na toda. Snengeza tofa. Patakasanganiswa pa tuchatiswa. Patakasanganiswa pa tuchatiswa.
Pesa manje unisa chipi cha unoda. Hapana. But ndo chikaimbwa. Imbwa. Oh my god. Ayo, but you always see how anta. Hello. Sango don't do rest again. I'm really sorry. It was a misunderstanding. Anyway, my name is Kevy. What's that? Uchira kamene hapo. Hamna kuvimbere kujira manje manje ndifana kutenga muriwo nakuaudza. Whatever happened today, I guess it was fate. Something that was meant to be. I have to go. The universe led me to you. So now I believe I'm going to see you again. Action. After all what you say, get the rules and say, but in I don't care, in I don't care. Patakasanganiswa, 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 usachinja mpaka. God. Let's do it again. Patakasanganiswa, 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 usachinja mpaka.